VaManyepa Chipazi, uyai mutsanangure nhau yenyu kuti sei kubva independence kusvika nhasi mave kuridza zvigure every day kana kuti every time mumusha menyu. VaManyepa Chipazi, uyai mutsanangure ngoma dziri kurira kumusha kwenyu zvezvigure muchiri kupemberera independence kusvika nhasi. VaChipazi, Mamwe mashoko ataura secretary munoti kudii nawo? Soroi. Eh, mashoko ayo ndiri kuyanzwa. Vana ivavo eh, havasi vana vangu asi inini ndiri kunzwa kuti ndiri kutongerwa nyaya kunyanya yokuti pavanoridzira pamashopu saka inzvimbo yangu mazvoona inini sabhuku wavo vese vamwe masabhuku nomukuru wacho aripo muno anova pari ndakatanga kumutaurira kuti vanhu ava vari kunzi namambo hatidi kunzwa nchi ngoma iyi saka unofanirwa kuvaudza akambovaudza vakaramba vachienderera akazodzoka kwandiri ndikaenda naye tikadzuma vanhu ava zvikakona Right, asabu muri kutenda kuti izvi ichokwadi zvakaitika handika asi zviri kuitirwa muvillage mani menyu menyu ndizvo nhai asi vasina vana vomuvillage mani menyu asi zviri kuitika handiti right handifa makorokota Vamakashedza muchitsiura munhu pamwe chete ndisabhu kani? Amutemachani. Mutemachani ndiye ane vana vari kutamba zvigure. Mukati mavo muno vamwewo futi handisi kuziva inini panyaya iyi. VaMutemachani vari muno? Vari muno here? Ari wacho ari muno here? Ngavauye. Right. Eh, ava ndisabhuku here kana ndomukuru wezvigure zvacho? Eh. Ndo vanotungamira zvigure zvacho. Zvaita zvakanaka. Baba, toda kuzivawo kuti zvamakasvikirwa nemasabhuku aya vachikutsiurai tsika yezvigure makatiri. Nyaya yavo yavari mubvunzo wangu ndichatanga nokubvunza kuti zvigure zvinotambira pamba pangu here? Zvigure hazvitambiri pamba pangu. Unozobvunza tsanangurai maziviro enyu. Maziviro yangu yandinoita inini musi wa 25 asabhuku ava nasabhuku Mutemachani vakaenda pamashopu vakavharisa zvigure tiripo tese zvichienderana nomupurisa wamambo anga aripo kugara nokugara zvigure zvikurambidziwa hapana ziri kuzviziva 27 simukawo ndichienda kubasa kugara ipopo kuti ndikatoyo nezuro Handisi mukuru wengoma ini. Uri chii? Aiwa, kuzvigure uku tinotaura nezve Handina irengi kuzvigure ndiri mwana wasabhuku chete. Eh. Vatiwo inini ndiri mukuru wezvigure. Sei vari kudaro kuti ndiri mukuru wezvigure? Nasabhuku. Sei muri kudaro? Muri kuti uyu ndiye mukuru wezvigure. Oh, Zvichidaro nekuti ndiye wandakataurira kuti anofamba navo ndikunoenda chichemo kwavanenge vakupa isisu tichitarisa wachiuya achikumbira chichemo Aikusai zvichemo ndiani? Zvezvigure. Kuti ukumbira kuridza. Anokumbira ndiani? Anokumbira vana Aiwa, sabhuku vari kuti uyu kuti ndizive kuti ndiye mukuru wacho wezvigure. Iyeyu ndiye aenda kumasabhuku kokumbira kutamba zvigure. Ende ndinoda kuti azvitsanangure. Ndizvo zvere. Eh. Ndofunga matauriro andiri kuita nemhuri yangu. Kubva musi wa 20 Pindurai zvataurwa naava. Kubva musi wa 25 handipo pamumba. Nditori kubasa ini. Pari kutambiwa zvigure pese apa ndine sipo vabvunzei. Alright. Iwe unopinda. Ko kana kupinda hakusi kutamba. Ndakapinda. Eh. Kupinda nyau ndiri kuzvitamba ini. Handisi kuzvitamba ini pazviri kutambiwa ini ndine zivo. Pamusoro ini ndiri kunzwisisa papo. Ava vapara vati kubvira musi wa 25 vasabhuku vachitsanangura kuvanhu kuti hazvidiwe zvese zvinhu izvo zvakaita sei zvakavharwa ende vachitoti vakangopedza anenge mazuva maviri ndokubva vabuda achienda kupi kubasa zvokuti zvikazosara zvichitambwa izvi zvazobatiwa kuti pakutambwa zvigura after zvarambidzwa avanga asisi pasi ndizvo vakatamba pakati pemazuva aya aya ndanani makarambidzwa unguva vanga vakapindwa zvigure zvavo zvakare asi zvikazorambidzwa. Kana kuti kune magurupu mangani ezvigure? Ezvigure kana vane marengi vanzwa waita inini handina rengi, pamwe vatoziva pane mwa mukuru wazvo chaizvo wezvigure izvozvo, vangani vamunoziva? Inini ndakuchiziva iwo. Ya, inini ndaifunga kuti baba ava ka ndo vaitibatsira kuti ivo ndivo vakapinda zvigure. Zvigure zvavo izvi, mukuru wenyu wezvigure imimi kuvillage ikoko anonzi? Inini ka handikwanisi kuti ndingakubatsirei pari nhasi nomhosva yekuti musi wandikaenda navava nasabhuku vamwe tichinodzivisa zvigure, handina kuita 2 days, changamira, ndikabva ndangosimuka, ndikabva ndaenda kubasa. Kubatsirei isusu ka kana zvigure zvidza muno masiku haisi tsika yedu. Ndosaka tikaenda kundozvidzivisa musi uyu. Imimi pazvigure zvenyu motoziva kuti chirefu ndinhingi, nhingi ndinhingi, handizvozvo? Munoziva nyange wakavhara kumeso. Isu hatisi kupai mhosva, chitibatsirai kuti zvigure zvipere. Wamukufungidzira kuti akanga aripo ndiani? Chibatsirai sabhuku nekuti makasunga muna sabhuku muchida kumubatsira, handizvozvo? Nemwoyo wese kupinda chinyawo hazvirevi kuti muchiti chinyawo pamwe makapinda nyuka sezvino hamuchatamba. Haina nokupinda nhasi ke, ndikapinda kudhara. Chibatsirai. Saka nguva yandakatamba iyo ndikabva ndasiyawo ndichiendawo kubasa. Paraka ndikumbira kuti uchibatsira mama nokuti munhu munofanwa kuve mune order kana isiri tsika yedu. Zvigure zviri kuidzidza tsika imwe isingaona vana vadiki vari kumitiswa, kune vana vanhu vanorohwa ikoko, mozoenda kafira mberi. Zvakawanda zviri kuitika, mishonga inoitwa ikoko, kupinga misha, kupinga zvakawandisa. Saka isusu hatisi kutaura zvese, tikuti isusu batsira mambo kuti tizive kuti tozvimisa sei. Ring leader ndiani? Timuudze. Havana kuuya kuzodaidzwa kuti vachadye, vauya kunzi sei zviri kuitika, ndiani ari kuzvikonzeresa. Moti imwe mafungiro angu ndinenge ndikuziva nemuri kutyei nokuti tatara nyaya yemishonga iyi. Hamutye. Saka chindibatsiraiwo, chindibatsira nyika kwadu titoinake. Chindibatsirai, ndiani wamukurudzira kuti amuzivi? Right, dai mavabvunza muchangamiri, regai tivabvunze tichiti imimi ndanzwa mati ndakaenda pamwe chete nemasabhuku ndichinovabatsira kunodzivisa zvigure. Pamakasvika makaona zvigure zviripo? Takasvika kuona pasina. Saka makanga maenda kudzivisa? Ngoma dzanga dziripo. Baba, ndipewo mukana. Vauya nyaya vabvunza vaguba yandakufunza batidinondosendera zvavaendere mberi. Imimi mati makabatsirana nasabhuku kuenda kudzivisa zvigure, handiti? Good. Chakaitisa kuti muende kunobatsirana nasabhuku kudzivisa zvigure nekuti muri mukuru wezvigure, because ukaona munhu akuti inini nasabhuku ndisiri tutu kuenda kunomirira dzinza rakatika, uri mukuru wedzinza iroro. Saka chikuitisa kuti imimi nasabhuku ozodai zvenu kuti yaitibatsirane nyaya iyi kudzivisa fana, vakaenda kune mukuru wezvigure kuti uya tidzivise chii? Vadiki vako. Zvigure. Ndosaka vakasiya vese vari kubvira chikunanga inini. Saka kubvuma kwavakaita kutoenda nasabhuku, manga muri mukuru wezvigure nasabhuku muchidzivisa adiki venyu. Kaka ndabvuma kuenda pewo nguva mazuva iyoyo yatikaenda, tikaenda tikataura, ndizvo tataura. Ndobva ndasimuka zvangu, ndobva ndaenda kubasa. Nanhasi ndiri pabasa izvozvo, ko zviri kusara zvichitambiwa izvi, kutambiwa ndiripo izvi. Ndopakabvunza kuti ivo vamakaendera mazuva iyayo ndivanani? Vamakaendera mazuva iyayo ndivanani? Imimi maamusisipo zvenyu? Ndivo. Zvakazosara zvotambwa, isusu taakuda vamakaenda kodzivisa mazuva iwayo ndivanani? Kana ndisingakanganisi. Ipapo pabvunzo ragomba. Mirai tovatange vandipindura. Pavakaenda kunodzivisa vavakanodzivisa ndevanani ava vakazobuda nokuti tinoda kutangira ipapo pane ivavo kuti tizive kuti vakazosara vachitamba imusimo ende masiya madzivisa ndevanani. Saka imimi vamakanotsiura apa nasabhuku ava ndevanani vamakaendera? Panga pane vanofana kunge vakangowanda Baba vafana. Pamusoro kana ndisingakanganise chinhu zvakutaura kwavaita asabhuku panga pari pamusangano kana kuti pachiita chevanhu vese voruzhinji pavaiziviswa kuti musaite zvipi musaite izvi asi dai anga achidzi pamazuva vachipupura kuti pamazuva vaitamba zvirombo izvi ndiyani nani vangu vari iyo dai vangu vari kwa ndovataikwanisa kubvunza manje kuti chiyechi changa chikareba chiyechi ndiyani Dai baba pari imimi tiri kugutsikana kuti pari zvino mati ndiri kubasa uye makatenda nasabhuku muchirambidza zvinhu muchibatsirana but sabhuku ati ivo vanhu vomukuru toda kuti imimi makamuriko pari kubasa ndeupi mukuru wozvigure handigoni kutaurira kuti ndinhengi kana handipo ko pamwe wakazara vachinongedzana vanhu kwamakasiya varipo ari kwamakasiya varipo Ya iyi iyi nyaya right ava vanga vabheka vaenda kutaura kutaura izvi. Ainegotiate akamira sani kana asiri mukuru. Alright, senini nini nditori gorokota uri asabhuku ipapa tori mukuru wogorokota rasabhuku Right. Zvaita zvakanaka asi muri kuona here? Ndakaenda isidzivisei sezvo Aiwa, mawaenda negotiate vakomana waenda negotiate uri ani? Ndiri gorokota rasabhuku. Varimo here muguri asabhuku wacho? Aiwa. Avamwe. Mushonga unotenda kuti mushonga yechigure iriko kwe? Mushonga yechigure iriko. Hautende. Saka tipe zuva akakari responsible musumo ndivani. Ora iwo haupo. Panofanirwa kuwanikwa mumwe mukuru aringe aripo. Ndiani? Iwo haupo zvigaro zvinoburukirana. Ndosaka waona pandasumudza ndati ava ndibaba vangu ndomavemba umambo. Ndiri mambo angu kasi avo ndivandigadza. Ndati ava ndibaba vangu ndimambo yemambo kasi ndisekretary vane zvigaro zvitatu. Ndiri kuvapa zvigaro zvavo ini bva ndazoti ndiri mambo. Zvigaro zvinoburukirana. Iwewe ndinoda kuti undibatsire nokuti mhosva musape sabhuku ipe mhosva murume. Kana asina kutaura munhu waari kuda kutaura muno akaka responsible yaasipo uyu ndiye ane mhosva. Anopa instruction ari kure nokuti mazuva tinoshanda nechi mafoni. Saka ini ndinoda kuti undibatsire kuti ndikukuise mumhosva. Ndibatsire teerera ka. Teerera. Ndibatsire undipe munhu ari responsible iwe usipo nokuti zvigure zvakamiswa namambo zviri pamutemo wenyika yekwadotito. Saka iwewe kana waku kune mumwe munhu akusara achizviita iwe usipo iwe wakupuwa mhosva zviburitseka mhosva tipe munhu dzemhosva ndopane nyaya. Zvimwe zvese masesa tinganetsani tinoda kuti utipe munhu ari kusara achiisa simba iwe usinga kana uchifungidzira tipe fungidziro yacho tisunungure sabhuku nokuti sabhuku wakamisa munhu ende sabhuku wakuratidza kuti vanhu ava vari kuvakurira kune munhu ari kuvapa simba. Saka ndinoda kuziva Vanongoma ndevana Paulos ndovanogara ndozvamatida chete. Paulos anonzi Paulos ani? Anonzi Paulos ani? Mtemachani. Mtemachani. Paulos Mtemachani nani? Nani futi? Aita basa. Ndo kana takutoona zvinoita manje. Tinokubata. Iwe nyange wanga uchinzvenga sabhuku ava havana mhosva. Zvinoitika kana kuna mambo chaiye. Tinogona kuti zvimwe zvinhu zvinogona kuitika tisingazive. Kasi maita basa sabhuku mati makuperetsa munhu wenyu atipa chi mbo. Isai Mtemachani uyu uyu ane mhosva yekuti chigure mukachibhana. Ngaenda unozviudza futi nokuti ndiwe uchiri mukuru. Ndosaka watipa Paulos. Ndosaka watipa Paulos. Ndiwe uchiri mukuru. Sena maudza kuti nyika madotito azvigure azvita sei? Zvichatenderwa. Makusha hatitendere izvo. Kana vakazviita tinototsvaga kuti ndiani azviita. Manyamaruva havatendero. Takuona kuti tsika pane dzimwe tsika dzatisingatenderi. Sewakuchibuda. Zvinoda kuti tsika iyo yaka haisi kutenderwa munyika maura ndizvozvo. Saka tindamo. Secretary, itai kuti Paulo Temachani auye. Iyi yasiyana nedzimwe nyaya, haana kuramba kuya kudare. Unozomuchaja musi waanoita sei wauya kudare. Pamwe achakumbira ruregerero atizivi, asi anouya kudare. Mazvita achati pari ndiye mukuru anga achiramba zvaakadini. Mazvita mukuru wangu. Sabhuku, ndati matendo. Munongodzoka musi wa 7 munodzoka mukamirira kuti Mutemachani anobva kwenyika. Anobva kupi? Kuna sabhuku wekona. Kuna sabhuku wekoka. Asi vanhu vanoziva. Sabhuku Mutemachani. Munoya sabhuku wacho anouya nemi moya nekuti ndima mapuwa mhosva. Saka munoya imi pane zvinhu hamuna mhosva. Waita hako kupata. Waita basa. Saka ita inozodzoka musi wa 7. Ngaizodzoka musi wa 7.